Akadi mhuri yeZimbabwe indoitwa Tonderai Muchenji kumusha Goromonzi nemakore 47. Kukura kwangu kwose ndiri munhu yairaramawo muHuranda. Ini ndakakura achichengetwa naambuya amai vaamai. Baba naamai vakafa. Handambobvira ndaona zviso zvavo, vakafa ndiri muduku. Asi kuraramawo kwandaita ndaingoraramawo semunhu airarama muHuranda. Yangoti kukura kwangu kwese handambobvira ndaita mwana. Mukadzi chaiye ndakaita mukadzi mumwe chete ndobva angoenda. Saka ndaingofambawo zvongoraramawo upenyu husinganatsonzwisisika. Ndakasvika pakuti ndakarwa nepfungwa, asi inini wacho handina kuziva kuti ndakarwa nepfungwa nekuti hapana chandaiziva. Asi nokufamba kwenguva ndakazoitawo nichibatsirwa, asi kwandaibatsirwa kwacho handambobvira ndanyatsotsanangurwa kunzi chii chikukonzeresa zvese zvaiitika. Ndakazorairidzwa nemumwe munhu akandirairidzwa zvikanzi kune murume ari kunzi ari kubatsira vanhu kudomboshava uko anonzi Marimo. Handina ndo pandakazodhadetwawo kwaMarimo. Ndakaendawo ndikabatsirwa. Ndabatsirwa kudaro ndo vakazonyatsonditsanangurirawo kuti vanhu vokushandisa ndambu yako vakakuchengeta. Zvikambondikaedza kuti ndambu yase variwo munhu akandichengeta kubva ndiri muduku. Asi vakazonyatsonditsanangurira. Hama dzangu ndaisingazivi kuti munhu anorwara nepfungwa achizosvika pakurarama semararamo andikuita. Kurwara nepfungwa kuri kutoitika zveshuwa. Ende ndakarwa nepfungwa, ndakatodzoka kuita mwana mudiki. Ende ndatanga kunyatsodzidziswa kutoudzwa kunzi wakatangira pakati nezvimwe zvinhu zvandaitopwanya. Mudziyo ndakapwanya nezvimwe zvinhu zvandakanganisa. Vanhu vakaita ndinondedzera. Zvinototenda kuna baba Marimo vakandibatsira. Kuya kwandakaitawo kwaMarimo, kuenda kwandakaita kwaMarimo, vakandibatsira zveshuwa. Vakandiudza, vakandidzidzisa kumararamo nemagariro akanaka. Iyezvi ndikutotendawo, ndatokwanisa kuenda kubasa. Asi vanhu kubasa hapana ari kutomboziva kuti ndakamborwara nepfungwa. Ndikirikana zvino handisi kunyatsobhilivha kuti ndini here zveshuwa ndakurarama upenyu hwakanaka. Zvino ndakwanisa kuenda kubasa, ndakwanisawo kuzvitengerawo mbatya. Inezvi ndine mukadzi wandikufambidzana naye. Ndinovimbawo kuti ndichakwanisa kumuroораwo, nekuti ndikuvimba kuti mhepo ingati pandike yakabva. Kushandiswa kwandaitwawo naambuya kwakataramuka. Ndini munhu aitengerwa zvipfeko zvemukati naambuya. Ndini munhu ndaitirwa chese naambuya. Ndaifudza kuti rudo rwandaitirwa naambuya. Asi ndakazoona iyezvo kuti aiwa hapana, hazvisi rudo, pane zvavaita pandiri. Ndinotenda baba Marimo nezvavakandiitira. Ini zvino ndakuvimba kuti ndichanamatawo ndichiteera kutsoka dzavo baba Marimo. Ndinotenda.